sei maita izvi. Noda kupa muenzaniso waHezekia. Hezekia akatonga maJudha kwenguva yakareba, akaita mambo ane mukurumbira. Akazoona iye asingafanirwi kufa, achifanira kutonga maJudha nekusingaperi. So Mwari akapinda chirwere maari, ndokubva arwara achida kuona kuti uyu munhu akakimbika iro. Nobva atuma Isaya muprofita wake, zvachinotaurira muranda wangu Hezekia kuti aronge zvemusha wake nekukasira. Nguva yake yakwana, ndakuda kumutora. Wo hapo Hezekia wakaenda kumadziro emba yeumambo ndokutanga kurova madziro. Imi muri Mwari akaita sei? Hakuna umwe mambo akatonga vanhu ava kudarika ini ndii ndinogona. Hakuna umwe futi achakwanisa kuvatonga kunze kwangu. Akazhambarara akafunga achabuda misodzi yeropa. Jehovha wakati ndobva wadzokera futi kuna Isaya zvikanzi iwe dzokera kubenzi rangu riya. Unoritaurira kuti ndanzwa kuchema kwaro, saka ndichariwedzera makore 15 chimupai poriji yemaonde adye kuti apore. Shasha nobva yapora, akasimaira nobva yasvikawo. But Mwari aiziva zvakanga zviri kuuya. Kwakauya hondo yaNebhukazi vasori, iye manje nekuzungaira kuya ndokuchienda, ndokubva anotaridza apuhwa ndokuigirwa zvipo, ndobva achienda zvikanzi handei ndokurakidza pane arika yose tisingakundwe, ndokunorakidza arika. Avaya ndokudya avo, ndokubva wati asita kudzokera kwedu, ndokuzouya nehondo svinu yaasina kupedza. Haana kwaaita kana mwedzi mitatu, hatinambonzwa payakanyorwa mubhaibheri. Akazopedza 15 years ari pasi mujera. Mwari haana kumutorera 15 years akamupa.